Hello. Hello. Ndiri kunzwa. All right, it's okay. All right. It's fine. It's okay. Yakare. All right, it's fine. All right. It's okay. It's okay. It's okay. No, it's okay. It's okay. It's okay. Ndokudza. Yeah, ritori tsotsi. Naharatove tsotsi akatopanduka enda maoni. Akapanduka. Ritove tsotsi. I hope he's going to be happy now. It's ratove tsotsi. Usachaendesa vanhu unonetsana nevanhu. Unonetsana nevanhu. Chirega. Aiwa chisana zviratove tsotsi. Munhu anodaro asi munhu akanaka. Siyana nazvo unokonana nevanhu. Ndanzwa vachidaro hatichisiyana naye saka zvamutichangoita ndichazongomusendera ndomudza kuti I hope you are happy now kuti wapinza munhu anga achibva munhu ari mukati mekuchema wamudhirega munyaya idzi simply because akatrai kukupromota. It's fine but ndo zvazvinoita anyway. Panotirai kuita mwoyo wakanaka kazhinji kacho zvinokubackfire. Exactly. All right. No, it's fine. Mwari haana kukutadzira Mwari, but everything happens for a reason. You might not understand the reason. You might not understand the reason now, but you understand the reason later. Zvazvichisa zvaitika kumberi zvangu asiri kuzo exactly. Ndizvozvo. Saka ngoti Mwari vakangoita kuziva, vakangoita zvinhu zvavo vachiziva. Mwari vanoita zvinhu zvatinenge tisingazivi chichaitika kumberi, but ivo vanenge vachitoziva. Remember kuti isusu future yedu hatiizivika. Tikutongoita drama rakanyogwa nomwe munhu kudhara. Tichitomuka nhasi kudai unogona muka wakapilanda kuti ndinoda kudai zvotodza kuitika because unenge usingazivi zvichaitika. Saka tongoti mune zvese zvakaitika God knew, you didn't know. Saka give glory and thanks to that because paizoitika zvimwe zvinhu zvikuombesa zvokuti wachitoshaya toita sei. Shame. Shame. All right, it's okay. Ndozotaura newe. Anda kuziva. Ndozotaura newe rega ndimboita live. Ndiri pa live. Ndoda kuti live yandiri kuita ndozotaura newe. All right, sharp. All right, sharp. Mamukasei guys, mamukasei. Sorry hengu. Ndangoti ndichibaya live pachipinda phone. Mamukasei guys. Ndati rega ndimbotaura something. Ndimbotaurawo something chandiri kutomboti nditaure. Hanzi akajirwa namari nani. Zvakaoma Chihera. Vanhu vakaoma kunze kusvika tiri kupinda mumadetails. Hatidi kusikakonzidze vanhu. But zvakangooma zvinoitwa nevanhu kunze uko. Anyway, regai ndimbokudzai imwe nyaya yakaitika. Ndaida kukudzai, ndakaitaura, but ndakaitaura nechibhendi kana muchirangarira. Good morning baba Yesikana, good morning mai Mashi, good morning Matia Ishe. Ndakaitaura nechibhendi kana muchirangarira padiaries because ndisingadi kutsika vanhu konzi. Handisi ndoda kutanga hondo nevanhu.
saka ndakaitaura ndichibvira ndichiti ndabatikana zvokuti dhupa nezvimwe zvinhu zvakaitika unenge waita effort kana muchirangarira ndikati I'm so disappointed nemunhu iyeye because ndandisingafungi kuti anodaro. You still remember me saying that? Ndichiti pane munhu I didn't ndandisingazviexpect kuti munhu iyeye angadiita zvakaita, but anyway muchiti zita ndikati no, I'm not going to say names hangu because handisi kuda kuona nevanhu, but I'm so disappointed. Munhu iyeye kana wakanditarisa nyaya yako uri kuiziva, mukuremember palife yandakaita panapa ndofunga zvine 2 weeks or so, right? Saka ndotore fone gwangu neumwe munhu izvo zvati ndichi nai vakoma ko chii chakaitika, ndikati kupi, zvikanzi pane live yatakawa nesuro, ndikati live yei, zvikanzi pane live yakanga ichitaugwa zita renyu nesuro naevidence Chihera. Mutegei, handidi kuita makuhwa, handidi kutaura asipo, ndoda kukudzai zvaakaita evidence Chihera uchu. Mutegei. Kazhinji kacho chandakaona people they do take advantage yekuti sometimes you don't want to get involved muhondo. So pavanotaura nezvako, pavanokutuka, isusu kazhinji kacho ndoramba ndakanyarara, handipinduri. Not kuti ndiri coward, handikakana kuti handigoni kupindura. Ndichitira kumaintaina peace side kwangu. Ndichitira kuti okay, ndione kwandiita back and forth shuwa kudhiregana nevana ava. Hanomaona zvakafanana naSwaga, ndiri kumunyarara hangu zvaari kuita zvese izvi, ndikumuona because back and forth kuramba kudhiregana nevana nemazera aya hazviiti. Hanomaona saka unopesera wangodi sometimes unongozvionawo nyarara kuti let the air pass, regai mhepo dzingodarika, handiti maona. But here now ndamusendera message Chihera now with a different number, and I'm going to read the messages to you. Mamessage andakataura naye ese ndoda kukuverengerai nokuti chandatoona chigame chiramba chichienderera. Ukaita munhu wekuti unosupporta certain people, handizi kuti chandatozvudza nhasi ndechekuti handichasapoti munhu, ndichamira ndega. Mutegei Angela, I will never support anyone, never, especially masocialites aya. Ndichamira ndega, ndichamira necomment section vanhu ava vasina maplatform, ndichamira necomment section vanhu ava vasina voice. Vanhu vane mavoice avo ngavaite zvemavoice avo, ngavamire nezvinhu zvavo. This is what happened. Pandakaenda kumesina nekambani yezororo, you still remember? Ndichienda kumesina, Chihera approached me. Vakoma, ndoda kuita show yangu kuRustenburg, ndoda kukudza, and inini ndotaura zvinhu zvine maV11. Vanhu vese vari involved, I'm going to call them. Hapana ari kuziva kuti ndiri palive because munhu andiudza iko zvino ndobva ndati ndidownload live iyoyo because anobloka. Chihera ukamupa mafacts, ukamuudza mafacts anokubloka. Haadi munhu anomuudza chokwadi, anokubloka Chihera. So she blocked me and blocked Dumebi. Mushure mekunge takumuonesa akatibloka, right? Ndichakuverengerai zvese. Chimirai munzwe nyaya sezvairi milima tswai because munhu azondidownloadera live ishi, ndobva ndisendera paTelegram, ndobva ndaiona ndadisturbika mweya wangu. So asi ndichipedza kuona live ndatanga ndamusendera message because they think we are weak. Vanava when we are quiet they think we are weak. Chihera, I'm not weak. You know me now. I'm not weak. The reason why I keep quiet pamunenge muchitaura nyaya dzenyu kana kuti nyaya dzedu dzacho dzamunenge muchiti mune mafresh.com amunopiwa nevanhu vati makuhwa. Ini dzangu ndo ndichitaura ndega, dzangu tine ndichitaura ndega. Anditika, the reason why I keep quiet is because your age, you are less than 30, right? I am 44. And uri munhu wandaida nemwoyo wangu, ndakamukuudza even by my message. I'm going to read the messages. I told you kuti ndaikuda nemwoyo wangu wese, but zvawanditira apa I don't think it will ever be the same. This is the second time you doing the same thing. Ndichingoti let the sleeping dogs lie. But today I'm going to say it. Andimuvengi, ndomuda, but I'm going to love you from a distance. Because Chihera, why is it every time and vese vari padhuze newe vese andichadi kumenshina mazita vamwe vacho vari pacomment section apa andichika no Gloria, sometimes izvo zvokuti munenge muchingoti nyararaisana nazvo, we have to address and move on because tinenge tichishatiswa mazita kunze uko. Andichika kune vanhu vanobhilivha zvinhu zvinotaurwa kunze uko vasina the other side of the story. Andichika kune vanhu vanobhilivha zvinenge zvichitaurwa uko, vanga vari kumalive handizivi, vanenge vatonzwa zvataurwa vobhilivha vasina chokwadi. Andichika asina chokwadi. Saka I'm just ini dzangu nyaya ndinoya nadzo ndoga fair. Chero zvikanzi ndabata murume akatokwira apa chako ndototora video ndokukandirai kuti honai guys, chero zvikanzi ndaonei ndinotoya ndichikudzai ndega ndoti andidi zvokuti vanhu vemakuhwa vazonofunga takabata fresh.com.
gist. Saka if I come with my story and tell you, zvachazobuda famba ine side iroro but ndakudzai chokwadi. Side rangu ndakudzai. Right. Chihera approached me. Vakoma, ndikuda kuita show. Anditika, ndikuda kuzvimiririra. I'm going to promote. Ende wagona mningina. Urikuda kuita show kupi zvikanzi no ndine mavenue too. Imwe kwanogara uko ku Boxburg. Akatanga ati ndakawana basa Vakoma. Wakawana basa makorokoto mningina kupi zvikanzi kune rimwe bhawa ndakuita manager andiri kubhawa. Ndikati zvakanaka kai zvichiyere ndo zvatoda chokwadi Mwari vakuvhurira Mwari vakukuitira zvakanaka. Anditika 2023 wakambochema but zvanaka ndini tora ne 32. Anditika right. Ndikati zvikanzi saka ndikuda kupromota first show yangu kupromota. Makandona ndichimaketa show iyi pano. Ndakatukwa nevanhu ndichimaketa show iyi. Listen to this one. Ndakati alright saka uda kudii zvikanzi no ndinoda kuita mashows 3 vavenyu. Anditi saka one show ndoitira kwandogara kuBoxburg kundofunga kwaiti ndakawana basa club yachona. Second show ndoitira ndoda kuya kuRustenburg kwenyu ndichagireyo club kokuitira. Ndikati club iripo asi dei wanga ukandudza time iripo ndancha kutsvagira club yeCity Council because ini ndine mapapers emuno. Saka ndinogona kunobhuka horo yeCity Council ini ndikachita mashows angu kazhinji ndinoita pashow dzeCity Council. Hanimona because ndinenge ndiri accepting sadoro City Council inokupa antika yotenga inongoti tipe mapepa emba tipe zvakati ndinoproducer zvese. Hanimona ndosamchina last paper takaunza even just now takaitira kuCity Council yenikikiri because ndinopa paper wekese yavanoda. Hanimona haisi easy kungopiwa ndoita joke ndoita zvese. Hanimona because ndineshasa mapepa acho emuno. Handiti zvikanzi ndikati but manje zvawandiudza pasara 1 week azviiti because joke inotora time kubuda. Zvikanzi no chirega inti apana here club. Ndikati iripo club El Paso inoitwa nemunhu wese. Zvikanzi chinde munondinzwira I drove ina ndigare mutown guys. I drove kubva kwandinogara ndogara kukokure uko ndisende kure netown. I drove kuendako ndakaisa appointment kune muridzi weclub. Ndakamufonera ndikamutsvaga achinzi asi kubatika svika ndamubata. Ndikaisa appointment akandipa appointment date rake netime. I drove ndikaendako ndikanosangana naye. Ndine munin'ina wangu arikuda kuita show yake pano. Andi arikuda kuunzani munhu anondiziva because ndaimboendesa munhu akawanda paclub ipapo muUgandan saka anondiziva. Ndikati nomukadzi arikuda kupromota saka arikuda kuunza Windy President rini tuone nikikiri yako. Ndobva tikuna munhu vanga vauya ndikati achiti padate andi ndobva andipa date zvikanzora iti ngavauyi. Ndobva ndafonera Chihera venue yavepo. Saka uri kuuya rini ndinde newe ndikuintroduce kune munhu ushu kuitira kana wakuzisa maflyer dei wagona kuuya ndiri kuno kuRustenburg ndakubatsira ndoziva panoiswa maflyers panofamba vanhu vakawanda kuti vaone. Ndoda kuti mumubvunze ndikuita iri live kuti anzwe kana ane chaari kupokana auya apokane pano because ndati ngadedzwe handikuda kuita live yake asipo. Akandibloga but she can unblock me now and listen to this live. Kana pane pano challenger oya ochallenger right. Ndafondera Chihera chikanzira Chihera alright saka mirai nditsvage date rekuti ndo yarini ipapo then ndozoita ndikati alright. Kana muchirangarira guys patience inini ndatoti mutegei. I am saying mutegei and ini zvangu zvine mavhi11 vanhu vese vari involved. I'm going to call them from the Nigerian guy wacho nezuro ndakatsvaga number ndaiwana. The Nigerian guy I'm going to put him on live waishandira so that you be the judge. Ari kutaura nhema neari kutaura chokwadi. Ndichamudedza papa handimuzivi muNigerian ndakamuona naChihera but nhasi ndiri kumuapproach. I'm willing to approach him. Mukomana weRustenburg wakashanda naye. I'm going to add him. I'm going to call him. Bamnini vandinofamba na I'm going to add him. Hakuna kuti ndiri palive kunze kwa